Mhuri yeZimbabwe musi wa1 October 2025 kuwadzana extension kune vana vakazongonzi vadisappear, vana vakatsvakwa vakashayikwa mushure mekunge vachitamba. Hello my lovely people, welcome to your favorite YouTube channel. Kusangana kwatukuta zvakare pano paGibbs Diary TV. Kana uri munyowani pathis channel chingo subscribe utena notification bell kuti patichaploada video ndochangori number 1 yekuona. Mushure mekunge vana ava vatsvakwa vashayikwa mumazuva maviri, vana vakazowanikwa nemusi wechishanu vari mubhutu remotikari vachinzi vafa. Asi mumazuva akanga apfuura mubhutu remotikari umomo munotombonzi makatariswa vana havana kuoneka. Chinova chiitiko chakatyamadza chashamisa vanhu zvikuru kwazvo munyika yeZimbabwe, nekuti kumazuva apfuurayo kunotoni kune vanhu vaviri futi vakange vapondwa vakabviswa maziso. Nanhasi vanhu vacho havana kunge vabatwa. Saka mhuri yeZimbabwe ndinokuda kukusiyai muchiona video mapurisa achitora mitumbi yevana. Tinosangana mune mamwe manews update. Thank you for watching our content. Tokomenda, tolike nokushare. Zvinotibatsira kuti YouTube inge ichipushawo video redu. Tikatozata kamera paikuno kuti titakuziya kuitengera petrol ngati 20 liters chai weputitsa zvako vanisozvaa zvekuti nguva yacho nekuisa kwekuita zvinoitika
It's a somber atmosphere here in Kwajana Extension. As you can see behind me, where the sky is we found in a public park. Residents and from Tuabule. Okay guys, this is it. As you can see, nyaya inorwadza, nyaya inosirisa. Vanhu vatano vakawanda vana vauya kunesa kubviswa kwemitumbi yevana 3 vavana mugudhi. So iko zvinovatobva nepolisi vakuendeswa kumochari. As you can see, vana mai vevana they are standing there vachiona kuti vana vavo vachiiswa mabhokisi iko zvino vanoiswa motikari and vakuendeswa This is it. We are here in Kuwadzana kune vana vakashaika musi wa1 October, only to be found today in a boot remote car, vana vari 3.